Tataura na meya weKariba, Meya Ralph Maonei, avo vati iko zvino izvi haisisiri nguva yekuchatsvaga kana kutsvaga kuti ndiani adaiso, asi kugadzirisa kuti chii chingaitwe kuti zvinhu zvakaitika izvi zvisaitike zvakare. Asiwo vataura nyaya yekungoti pane zvimwe zvinhu zvekuti vanhu vanoita chijairira zvinozosvika kuti njodzi yakaita saiyo iitike. Tacheketa mai nemwana pano nhasi. I think Mascot tichaitawo vamwe vatinochengeta. I think vamwe vaviri zvekare. Sameya, kana muri meya mutori baba venzvimbo, chii chamunoda kutaura nezvaitika mumusha menyu kuti panguva imwe chete panoshaika vanhu vakawanda kudaro? Obviously, zvekunyatsa kutaura zvinogona kuti netsei, because even when you prepare for a disaster, there is no one who prepare for a disaster of this magnitude. I think we have a very efficient disaster management team locally, but even pavanoita madrills avo, they don't even have madrills ekufunga kuti pachaitika tsaona yakakura like this where you lose more than 50 or so people and the number still counting. It's something that is beyond us right now. We are praying for grace kuti tite come to terms and find a way of really moving forward, because ndikada kuti nditi ndine the right emotion iko zvino tinonga tichinyepa. Ndosaka pamwe tatotora nguva yakareba tichitiza sitereke kunyanya kutaura, because when this hits you, the whole town looks at you, and before you realize it, une pamba pari kuchemwa. Just yesterday we had a mass memorial. That was about 44 one. At the end of that memorial, 2 bodies were recovered, which made it a mass memorial of 46. So you can imagine kuti uri pamusha pane vanhu 46 vashaika pamwe chete. It's the destiny yetown disturbed. Vamwe vaive vadzidzisi, vamwe vaive vana vanga vaine potential iri yet to be tapped, vamwe vaive mapurisa, vamwe vaive all kinds of people. So ndikati there is one single emotion will be lying. We have to come to terms with this, but it has to be a process. Kazhinji kacho kana pane chinenge chaitika tinodzidza kubva muzvinhu zvaitika izvi. Zvii zvekuti muri kutarisira imimi kuti muchange muchitora matanho kuti pasazoitika zvinhu zvinenge zvaitika nhasi izvozvi? Obviously, the bigger lesson has to be the practical implementation here, the whole of government approach. Isu tisu tarasikirwa as local leadership nema residents, together with our rural counterparts, vana chairman mawadze, madzimambo ariko kuno, makansela ariko as local leaders. Asi the role yeku provide a transport the central government, and I think in the future there has to be a clear coordination. Kana tikati susu our residents are not safe, but havana option, that voice should also be clear. We do understand kuti ma resources anenge achinetsa munyika, but obviously handizive kuti kune here kuchine zupo unofamba muroad from 1985 or beyond. So we also want
kuti when this gets corrected, we just hope kuti there will be a proper sit down as part of the lessons kuti how do we address the issue here, water transport for the public good going forward. Every other industry, every other player mu water is transformed. Ma carpenter rigs from the 80s and the 90s are no longer what you see today. The houseboats from the 80s and 90s are no longer what you see today. Because machines are machines, they age. So that's one, the issue here machinery, but also what government is doing performance measurement. Complacence still exists kuma subnational structures and so forth going down. Zvichireva kuti muri kuteere imimi pane concern that was raised nekuda kwechikepe ichi chakanzi Mbuya neHanda chiri under reader. No, kwete kuti zvichireva zvidzidzo zvatiri kutotora pano, like your first question. These are lessons. If something happens in that moment, you realize kuti these things, whether they were raised or not raised before, but these things going forward, they should exist in a better way. There are things that should no longer exist. And so I think one of the things which we also plead to the government is kuve a total redo water transport for the public. I know they can be talking kuda kuti icho chikepe icho ngachimutswe. But number one, there is a lot of trauma involved with that. Number two, there is issue here kuti this is a very old vessel. But number three, it's not just about the vessel. The whole system here lack control. Whether communication was done properly or not, whether there was obedience or disobedience, but the whole system here lack control. Let there be investment when other airports are being invested in and so forth. For us, the lake is very, very critical. And we can't have obsolete machinery. Every time that boat was carrying hundreds of people to and fro. It's in a moment like this when there's a disaster that then people realize Guti, so much was upside down. So we just hope in the next coming years we see our med station getting worked on, our lake control station getting worked on, zvinhu zvichimodernizwa, vanhu vachiimpatwa maskills ari proper, so that also you remove aspects of complacence, so that vanhu vasango because now it's a very difficult situation we are in, and you never know whether it had become a culture kuti kana boti richinzi normally passengers should be 90, kana yange angonyaya complacence kuti no, we can just carry more than 90 passengers at any given time and it's okay. Zvichireva kuti muri kutotaura kuti ichokwadi kuti pane vakarara vari pabasi. What we are saying is, going forward, let these things be corrected. We are not trying to witch hunt. We are mourning. Witch hunting does not help anything. But isn't it what we want is for this conversation to be a conversation relevant for the future. What has happened, we are here now. We are here now, but the lessons become lessons for the future. Asi hazvirevi here kuti people must be accountable. Corrected. Part of correcting that takes one and another to account.
part of correcting that. But witch hunting should not be the core of the next steps, because the next steps are meant to make sure kuti this does not happen again. Not just kuti this does not happen again, but kuti vana vachada kuti vaende next week kuChalala, next week Mkumola, ku King's Camp, vadaenda kuume, they feel safe knowing kuti systems have been put in place by authorities to ensure kuti water transport is now safe, is dependable. Kukanzi kune wave, we have a med station that is properly functional, that can detect magnitude what is likely to happen. Po kwanza kuti paitwe ma procedures are proper systems again in our public servants. Those systems are very important, because where there are systems will stop you when things are not supposed to happen, when you're supposed not to take action. But when there are no systems, unoshandisa your head. That's what we want to go beyond and say, going forward, isusu sema city fathers, we don't want kuti vana vedu varambe vachifeel unsafe. So this is the government part, but also obviously as community leaders, we know kuti tiri vanhu, sevanhu tine zvedu zvevanhu. Tataura zvakare nababa vati kana munhu achichema, kunyangwe shona chaiyo inoti anochema haatariswi kumeso. Vanhu vari kuramba vachitaura zvinhu zviri kurwadzisa mhuri yaCaptain iyo iri pakati pekuchema. Vataura kuti tinochema nevanochema, nekuti kana munhu atofirwa anenge achirwadziwa. Kariba yawirwa nedambudziko hombe, asi tinochema nemhuri. Asi ndinokurudzirawo mhuri yeZimbabwe kuti izvo tiri kudaro tichichema kudaro, tapotawo kuti tisiyane necyberbullying. Vanhu chavasingazivi ndechekuti Captain anga ane mukana wakanyanya wokuti anokwanisa kuzvisevha ega obva atoenda, and iye akatoita chito chekuda kutosevha vakawandawo. However, mhuri yake yasara yakuchiwana dambudziko nekuti vanhu vakutobhula, vakutokanda mamessages asingaite pateni kune mwanasikana wake mukuru, kune mudzimai wacho, of which izvi hazvisiri zvoculture yatajaira yekuseva nazvo. Tinochema nevanochema. Chema nevanochema chokwadi. Saka izvi ndinokurudzirawo mhuri yeZimbabwe kuti please, panguva yakadai so uyai tisiyane nekutuka nekupopotera zvinhu zvisingaite zvokuti munhu anotodzima foni yake nekutotya. Uyai timbovasiyewo vachichema, tinyatsonzwisisawo kuti apa vashayika, varwadziwa, vashayikirwawo, at the same time havasiriwo vanga vane mhosvawo. Saka please musarambe muchivabhula kudaro. Ndinokumbirawo kuti mutisadaro. Tataura neumwe akamirira Kariba Residents Association chairman, avo vati bhoti iri vakatomboenda kumahofisi kunotaura nezvaro, nekuti vakanga vanzwa kuti harisisina kumira zvakanaka, asi havana kuona chakaitwa pariri. Uyewo pane vamwe vakatombouya vachida kutakura vanhu kuti vabatsirane nebhoti iri, asi vanhu ivavo havana kumbogara nguva yakareba, vakanga vatobviswa pabasa ipapa kuti vabatsirane nebhoti iri. Inini ndinoitwawo Mashawo Mushori, ndiri chairman weinonzi Kariba Residents Trust. Tisi tinomirira vagari vemuno muKariba. Makamirira vagari vemukariba, ndofunga munovamirira pazvese zvinenge zvichiitika. Nyaya yebhoti iri raitakura vanhu vachienda kumhiri kunana Chalala, vachienda kumhiri kumamisha avo. Imi maiziva here kuti bhoti iri rakanga rakamira sei? Ya, bhoti iri raizikanwa, because ibhoti raifamba every week raifamba, ende vanhu vaienda zvishuwa, ende vanhu vaienda vachidzoka. Asi apa zvazoita wese nyaya yekuti yanga yaholiday,
so vanhu vese vangatodzokera kumamisha vazhinjiwo vangaenda notoro mabusiness avo avanoita uku, so bhoti rakabva rakwanisa kuita overload. Ndo zvimwe zvakaita kuti maybe tisvike patiri kusvika ipo panapa, but bhoti raifamba as usual, raifamba every Tuesday roenda rodzoka musi weSaturday. Imimi makamborikwirawo nebhoti iri kana kuti mune here vaimborikwira vakambotaura nemi? Yeah, vazhinji muno muKariba tiri a very small community, tinozivana, tinonana almost every day, so vazhinji vaienda, but vazhinji vaiva nekunyunyuta vachiti state ine mbuya nehanda ka haisi kuita, dai vave authorities ka mamboonawo kuti ragadzirwa. Takatomboenda isusu kumaoffices eDDF tikanoti vedu weka madi kunge maedza kuti mbuya nehanda rimboenda padry dock rigadzirwe, makawana vana muri kupinda mvura, vanhu vakawanda vanoenda uku, hatisi kuona vagari vedu vasiri pasafe environment. Pakatomboya 2 maboats aida kuti areduce pressure yekumbuya nehanda, asi akangofamba maybe 2 months ndobva adzingwa mumvura nekunzi ainzi akadzingwa nani in fact takangoya maauthorities vachiti hamuna zvikwanisiro zvekuti mushande muleki, because zvinonzi bhoti kana richifamba rinofanira kunge rine tender boat kana kuti rinofanira kunge rine maspeedboats anouya kumashure, saka vakabva vamiswa vamwe matu vanga kuya, because takaona kunge maybe zvanga zvakukanganisa futi maoperations vakanga vakutya competition, maybe pamwe yanga nyaya yecompetition yanga yakunetsa. Ko pakugadzirwa kwebhoti maenda nezvichemo imimi, chii chakaitwa pabhoti iri kuti rigadziriswe? Zvakaitwa pabhoti rigadziriswe pandingada kutaura kuti hapana chakati chagadzirwa pabhoti rariya, tisingazivi kuti vanga vari muprocess yekugadzirisa here kana kuti vane nguva yavaida kuzogadzirisa, but kuzosvika pakanyura bhoti hapana chakati chagadzirisika pabhoti. Imimi semunhu anomirira maresidence ekunoku, maresidence mazhinji acho ndo akapararira mumvura, chii chamurida kutaura zvichida kune ivava varidzi vebhoti irori raitakura vanhu razoita tsaona kudai, ramuri kuti mimi makatombotaura nezvaro kuti rakanga risina kumira zvakanaka? Zvekutaura zvizhinji kune varidzi vebhoti ava hatina zvedu zvakawanda, because tiri vana tiri pakuchema. Namba yatarasikirwa nayo inamba yakati kurei, muno muKariba tikarasikirwa nevanhu 2 chaivo tinotambura, but patasvika apa takune vanhu 46 tinoshaya tapererwa, so tinoda kudzokera zvekare kuRIDA nekuDDF kuti tinoti hama dzangu onai patasvika paipai, nyaya yatakabvataura yaiya ndiwe payatisvitsa apa, zvichidawo manga muri murwendo rwekuti mugadzirise zvikazoitika one pamwe musati magadzirisa, but zvinhu zvazvo ndo pazvaita se ndo patazvisisa. Kariba community pari zvino hatina chekutaura chakawanda, tiri kuchema, uyezve ipo patirichibva panapa mangwana zvakadaro tinodzoka futi zvekare panapa, because kune vamwe vawanika futi mumvura vekuti vari kuda futi mangwana vaya kuzovigwa, so for now takumboita zvekuti timbokwanisa kuchengetedza hama dzedu vanoenda kumamisha vanoyo panapa nevamwe kuti vawanike mumvura, then the rest tinozozviona after tapedza zvese kuti tichienda kuDDF here tinotaurirana toona kuti tinowirirana kuti uchii. Vazhinji vatakataura navo vakasevhaivha vari kutaura nyaya yekuti vamwe kunyange vakanga vari nhamba yakaita sei vakabatirira pamasafe jackets vakararama, asi tonzwa isusu kunzi vanhu vaipinda muchikepe ichi vasina masafe jackets avakapfeka. Imi maizviziva here semunhu anomirira maresidence kuti vanhu vari kukwira muchikepe ichi havasi kupiwa masafe jacket, ende zvinhu zvakanga zviri kutoitika nguva nenguva? Mukaona zvakaitika panga pane chijairira chakashata chekuti bhoti rinongoenda richidzoka, zvangofanana nemurodi chaimo, unongoona driver achifamba asina seat belt, ndo zvanga zvakuitika izvezvezvo. Asi musi unoitika njodzi ndipo paunoona kukosha kweseat belt. Malife jackets vanhu vaitongopinda mubhoti vasina, vachimatarisa akaiswa line kudaizvo. Ndinodzoka zvekare kune masecurity officers emubhoti kuti vanofanira kuti munhu wega achipinda mubhoti vaifanira kunge munhu achipinda vachimutambidza life jacket rake, womuudza kuti iri life jacket rinopfekwa so, rinosungwa so, rinoshanda so, vanhu vapinda vese vagara moona kuti zveshuwa munhu wese ane life jacket. Izvozvo zvaigona kubatsira kuti nhasi
tisiri patiri panapa. So mukaona vakasurvive vachona ivavavo, namba yevana vakasurvive vachona ndo vashoma vakakwanisa kunobata life jackets. Zvichirevezvo kuti life jacket raikwanisa kusevha vanhu vari kuviga panapa nhasi, asi nenyaya yekuti vanhu havanokwanisa kupiwa life jackets, dzimwe nguva anenge akavigwa, munhu anongopinda ogara. Asi ibasa revaridzi vechikepe nguva iyoyo kuti munhu wega wega apinda moona kuti safety yake iripo, apiwa life jacket rake paakupai mari yekuti ndoda kubhadhira kupinda mubhoti, ive mamutambidzawo receipt nelife jacket, momuudza kuti life jacket iri rinopfekwa nenzira iyi. Tataura zvakare neumwe ati marori 3 aitokwanisa kuuya akazara nepamusoro achizouya nezvinhu zvaikwidzwa mubhoti iri, madhiramu edhiziri, semende, hanzi dzimwe nguva nemotikari 2 kana 3 dzaitoiswa mubhoti umu zvichiyambuka kuti zviende kumhiri uku. Ini ndinoitwa Edmozo, andinobva kumusha kumagunja kunonzi Cape Vund, asi ndiri mugari weKariba. So ndiri kurwadziwa nekuda kwechiitiko chakaitika mudhamu redu reKariba. Kuparadzika kwevanhu vakawanda, hama neshamwari zviri kutibata. Ndichitaura kudai ndiri pano pamakuva pano, tanga tichiviga mudzimai weshamwari yangu anonzi Sauro Rukanda, anobva kuChifu. So ndine dzimwe hama dzinokwana 4 dzakashayika muchiitiko ichi. Mudzimai anonzi Marvelous Kamwaya, anobva kuCape Vund ikoko. Pakawanika vana 2, iye nemumwe mwana wake havasati vawanika. So ndaifunga kuti nezuro vanogona kuwanika, asi madhaivhasi achipinda mumvura havana kuwana kana chinhu kana 1. Vakangonobudisa magroceries chete ave mubhoti. Saka zvinhu izvo zvinondibata mukati mokurarama. So mweya wakapinda pachiitiko ichi, ndotadza kuziva kuti mweya worudzii. Asi tine zvimwe zvinhu zviitiko zviri kuitika mukati medhamu reKariba zviri kutibata. Dzimwe dzenguva tinonzwa asi tisina kuzviona. Mudhamu reKariba munonzi mune vanhu vari kuuya vachibva munzvimbo dzakasiyana. Vamwe vanobva Harare vanonzi vari kuuya vachiita marituals mudhamu reKariba. Imwe nguva vanotonzi vanouya nemota dzakazara magrosari vachidira magrosari iwayo muleki. Nguva yatiperei takatonzwa kuti pane vakatouya nemombe mhenyu vakatakura nemotikari vakatoiisa mumvura imomo. Handizivi kuti akazviona ndiani, asi ishona iri kufamba ichitaurwa nevanhu kuti ndizvo zvakaitika. So fungidziro iri yekuti pakuita kudaro pane masacrifice avanenge vachiita kuti iwo vazoitawo mari yakawanda yokuti iwo unogona kuzomuyemura mangwana uchimuona aine bhegi remari uchiti munhu ane mari, asi abva munzira iyoyo yokuti pamwe anenge aurayisa vanhu vakasiyana siyana. So nokuda kwechiitiko ichocho, isu sevana vemuhurungwe muno, kana tiri muKariba toti tiri muhurungwe nekuti vazhinji vari munzvimbo ino vanobva muhurungwe area, Magunje, Karoeka, Zangarare. Tine machief atinawo madzimambo edu. Tanga chikumbira kuti kana vachikwanisa ngavabatani vatore 5 pamaererano nezvinhu zvakadaro zvisaitike. Kana paine anoonekwa achita kudaro ngapave nemutemo kuti munhu anosungwa wozotsanangura kuti ari kuzviitirei, nokuti vanhu vanotoonekwa vari mumvura vachitoisa zvinhu nevamwe vanhu, asi vanhu vanenge vachita nehana simba rokusvika pavari kana ari kuvasunga, nokuti hazvina kutarwa nenyika kuti munhu akadaro anosungwa. So tiri kuchema kana sikakanganise vanhu vari pasi pemvura vasati vawanikwa vanogona kuva vaitosvika kana 50 something kana kudarika. Ndochikonzero chekuti vanhu vakanga vapinda mubhoti musi uyu vanga vakawandisa nokuda kwokuvharwa kwaita zvikoro. Vanhu vanobva kunzvimbo dzeSiakop, Mola vakanga vachienda kumaholidays nevana vavo, vana vadiki diki. So vana vadiki diki ivava vakawanda, maybe vaigona kusvika 50 vakafira munjodzi iyoyo. Asi vana vadiki vanyorwe pamatickets ekukwira bhoti. So matickets anogona kanga akanyorwa mashoma, asi ruzhinji rwevanhu rwakanga ruri
mubhoti umu rakanga richidarika nhamba yaidiwa kutakura nenzira yekuti mwana kachichema ndoda kuendawo kumusha ndaenda kumusha veDDF vaigona kungokurirwawo nevanhu pakutaura voti regai titakure vanhu todzoka zvakare DDF is a government thing yekuti bhoti ravo tinongoritora seZUPCO inenge ichinzi rinobatsira vanhu asi pakubatsira kwacho zvinhu zvinobhenda zvoenda nepamwe so nyaya iripo ndeyekuti bhoti iro rakanga richilodha gudzi rakawandisa kudarika gudzi rinodiwa vebhoti reDDF vane rori yavo yeUD rori iyo yailodha 3 loads dzemagroceries akazara nepamusoro iri UD 3 loads ichinoiswa mubhoti imomo imwe nguva vaitakura kana motikari 2 kana 3 dzirimo imomo paitakura masimendi anakaida kuenda kumiriko kwaraenda zvichireva kuti bhoti raioverloada paitakura kana madhiramu edhiziri pamwe anotodarika kana 20 arimo imomo so nokuda kwokuti wevhi rinouya mhepo yerova zvinhu izvozvo zvinogona kucontributa pakuti bhoti rinyure nokuda futi kweuwandu hwevanhu so hatichaziva kuti chakakonzera chii iwevhi here kana kuti kuilod hatichaziva nokuti taive tisipo pane zvaiitika asi tiri kuchema nokuda kwechiitiko chakaitika sevagari veKariba. Tataura zvakare namai vati madzishe nevese ngavabatani vaite chivanhu asivo vasimbisa nyaya iri kuramba ichingotaurwa yekuti iye zvino izvi vanhu vari kungouya vachiita zvinhu zvavari kuita mudziva reKariba vachibva kwakasiyana siyana vachisvikoita marituals akasiyana siyana vamwe vatotaura nyaya yekuti munotinhirwa mombe chaiyo inenge ichifamba zvinova zvinhu zvavari kuti zviri kukanganisa mudziva imomo. Mama tiri kuno kuMarinda uko kwatikona kuri kuvigwa vanhu vakashayika muKariba disaster. Chii chamukuda kutaura nezvinhu zvakakuwirai kuno kuKariba? Zvinhu zvikurwadza zvikuru sei nyaya yekuti dhamu redu idhamu rine chivanhu mukati saka chivanhu chiyacho hachisi kuzadziswa. Isu mhosva tinoipa kuna DA anofanira kuziva madzimambo anoshandidzana nawo nevanoita chivanhu kuti vagone kubatana vaite chivanhu chavo pamwe chete nekuti kunyange tikati toda kuti vemasowe vaite munamato pasina ava vechivanhu nokuti nzvimbo ino inonzi Gova saka zvinorwadza kuti takurasikirwa nevanhu mushure mekunge vanhu vechivanhu varipo vemhondoro vose varipo maprofita yese varipo saka zvinhu zvinorwadza kuti izvi zvinhu hazvifaniri kuitika vanhu ngavabatane vadzoke pakutanga vagarisane pasi vabike madoro avo voita chivanhu chavo vozadzisa kuti dhamu iri hapana munhu anobva kunzvimbo kwaanobva achingosvika achipinda zvisina permission yekubva muno munzvimbo yevakuru vari muno vana DA. Ndiri kuti tarasikirwa nemitumbi yakawanda pari zvino yawanika inogona kunge itori mishoma kune vamwe vaflota nhasi vakawanda vatomhanyirwa kuti vanotorwa mutumbi saka ivava vachakwanisa kuti vagone kutravela kufamba kunovigwa mumamisha nekuti vatoshata saka vakutonzi takutotarisira kuti mangwana panenge pakazarazve pano vachigwa muno muKariba saka zvinorwadza kuti mumwe nomumwe angachitarisa kuti ndonovigwa pamusha pangu but pari zvino handifungi kuti zvichaitika sekudaro. Ndinotenda patinomuka mangwanani unenge uchiti zvichida pamwe ndinonzwa nyusi dzakanaka pamazuva apfuura aya nhau dzamuri kungotarisira imwe uKariba ndedzekuti kudii? Mitumbi iri kunzi yawanika makuseni pambonzi tanga kuwanika 1 mwana but pari zvino vanzi vanhu vakawanda pasvika bhoti tikanzi ngarichimira ipapo reMatemba pari kunzi pane mitumbi yakawanda nhamba isati yazikana kuti vakawanda zvakaita sei saka tikutarisa kuti panogona kubuda nhamba yakawanda kana kuti ndo pachapera vanhu here kuti vawanika asi tikutarisa kuti pane nhamba iri yakawanda. Tataura namadzibaba avo vanga vachiuya kuzoviga umwe wehwai dzavo
vataura kuti rufu runorwadza kunyanya rwakaitika kuno kuKariba. Uyu mwana wesangano anonzi Hazvinei Chasara. Hazvinei Chasara ndakanamata naye kwemakore akawanda. Ndinotanga kunamata naye achiri mwana mudiki asati awanikwa kusvika awanikwewo. Izvozvo patiri kutaura panguva yake yekushayika iyi, anga munhu anga akutorana bhizinesi rake, aita zvekubata matemba, saka anga ane mabhotsi ematemba. Saka chasakisa kuti azosvika kwaakaenda uku kunyaya yekuti anga ane mabhoti aanga achirana ikoko kunonzi kuchalala. Saka iko kwangu nebhoti raairana kunoko futi kusaidi kuno kuine bhoti raari kurana rematemba. Saka ipo ndokwaakanga aenda. Kuziva zvinoita zvinhu kunozoti dzimwe nguva paya patinotaura tichiti nguva yaMwari, pane imwe patinoti nguva yaMwari asi iri nguva yewakaipa. Unoziva vanhu vanopindirwa. Izvozvo zvakataurwa patomboitawo miteuro yatakaita zvinoita munamato, tinoita inovavarira kudzivirira njodzi idzodzo dzisaitike. Asi pane nguva yekuti zvinogona kutaurwa vanhu matangirwa kare. Saka mukasvikataurwa vanhu matangirwa kare, ichiitiko iyo chinogumisira changoita sei chete, chinofanira chitogumisira changoitika nokuti wakaipa azorore. Saka ichokwadi zvinhu zvitenda zvakataurwa zvataurwazve, asi dambudziko razogotiwira zvinosuwisa. Tinozviziva kuti mukurarama kwedu kana tichiita zvekunamata izvi takafanirwa kunamatira nyika. Zvatinonamatawo zvinonzwika kuti kana pane matambudziko kwete anowira vatinonamata nawo chete, nokuti kana tichinamata tonamatira vese, vasinganamati nevanonamata kuti dambudziko iro riitike. Sekukura kwedambudziko raitika iri, hatiti tasurukirwa chete nechikonzo chekuti wandinonamata naye inini, asi vese vanhu vari munharaunda varasikirwa nehama zvese. Zvinorwadza, asi mubvunzo wamabvunza kuti takambosangana nazvo, chokwadi zvakambosangana nazvo. Zvakaitwawo maitiro atakaita tichiisa minamato, asi nhau yandataura yekutangirwa funga tikange tazvitinogona. Saka ndo zvakaitika saizvo. Kubvira kumakare Kariba yakadai zvaikaita izvi, ini pandakazouyawo kuno kuKariba nokuti ndakatouyawo nekuti ndatsvaga basa, asi ndaane makore akawanda ndichirarama ndiri muno. Kune vaiita zvavaiita zvechivanhu izvozvo, vachiita kuti mhepo dzakadai dzizorore. Zvimwe zvacho zvaibuda zvakanaka, zvimwe zvacho mafirwo aiitwa aive kuti pane munhu anga vachinobata hove nekabhoti kadiki diki, asi wevhi rarova vanhuwo mumwe chete wavo abuda, asi mumwe wacho zvaita sei, zvisina kusvika pamasvikiro azvaita saizvozvo. Izvi zvatyisa, neni ndinotovhunduka nazvo nokuti kufa kwaiitika ikoko kwaingofiwa nemunhu mumwe chete, pamwe vanhu vaviri ndo nhamba inenge yakaribesesa. Hatina chikepe chakamboita tsaona yakadai, nokuti icho chikepe chaitwa chikepe chaivimbwa nacho, nokuti kana mukabvunza varidzi vaichichengeta nevaichigadzira vaichiongorora vaitaura kuti vanga vasingambotarisira tsaona yakadai. Saka mukuzosimuka kwakaitwa nevanhu vachienda, ini ndakashandira mumvura imomo kwenguva yakareba, asi mukuzosimuka kwevanhu vanga vachienda aitaurwa nhau dzekuti vanhu vaitopikisana. Iro bhinga wevhi raitaurwa zvezvokuti rikanzi ririko, nemet department vakangopa ripoti chete, navigation control inobva yataura kuti musapinde mese. Asi pawo pakaitwa zvakangoda ndozvanokuti ndichifunga kuti takapindirwa nokuti pakaitwa gakava dzimwe nguva risingakodzera kuti riite saizvo. Sakawo kudivi moziva zvatinovimba nazvo zvakasiyana siyana. Kudivi revechivanhuwo pane maitiro avaiita pakuti zvakanganiwa ipapa. Ndakatombosangana nemazwi iwayo nokuti patakati unganei ndakazoona chipfi vaitaura vachiti pane kunenge kukakavadzana kwawewo vaiita zvechivanhu. Handi munoziva kuti mazera anenge achichinja. Vaimbozvigona nemagonero, havachagona nemagonero api. Vanenge vasiyirwa vaya manje vane maitiro vanenge vakuzviita, asi hazvichanyatsosvika pazvaiita se pazvasvika. Saka zvinobva zvazoita chimiro chakadai.